Isa. Mwangalia mtu. Nyuma. Taura ila rezo. Pamsomeshana. Ini dinanya ya takanitirana na taka levyos aka ya panti ungambe ini ndo shanda kwa mani saka ini ndakatsvaga nzvimbo yekurinda pashi chekutanga ndatsvaga nzvimbo pandaona nzvimbo shuwa ndina engineering mazva ndiye andairirana chinge chichitaurirana muzukuru wangu ndokuti ndabvunza kuti ndirudawo pekuridza ndisati ndaona nzvimbo handiti sekuru pano wanika saka ndakaona iri nzvimbo yazandi paishopu yekwasa saka patafambira nyaya dzangu dzekuti ndione shopu kwasani sandi ndofunga akanonoka kuti abate ndobva ndachizoti vazonditi sekuru hazvinetsika ini ndakuda kubuda muno munogona nekupinda mupi muno shopu ndeyamukoma wake life ndobva ndapinda mumushuwa ndinibva abuda ndasarendewa makii mandati oda zvinhu zvangu ndakutengesa uyu ndopakauya akati sekuru inini nechi inestendiya munoidawo here akati inishuwa stendireka sei uri kuita mari ini ndinoita 200 ati ini 200 handina handioni kanzi asi munogona mari kanzi ini ndinogona 150 ndiyo ndinogona asi sofa handinavo assistant ndikuita sei ndikuita asi sofa handinavo shuwa ndakaenda kubasa ndaenda kubasa ndaita mwedzi womutuu kubasa ndadzoka kudaro ndopakanditi sekuru mazodi ikati ashuwa ndaita sei ndauya sendi tinoda kuti tiirirana ndikuita sei ndikuita ndopakabati nespeaker ndikuita sei ndikutengesa inini handinapo kuita sei pekuishandisirawo nekuti speaker iyi ndeyemagetsi kana muchida iyi ndopanakati inini speaker ndogona kusaida asi ndikuida asi mari yangu handinambasofanivini akana urikuda kuspika kuita sei tora aiwa inini speaker ngatiwirirani so panati ngatiwirirani oraiti so pakati speaker ndinoita $70 kati aine speaker $70 andikona ndoda kuti tiite ndoda kuita zvinhu zvandinokwanisa so pakati chinipai 50 ibva svike 200 ngati zvisini asi ndichafanira kukupa mari yestendi 150 yespeaker ndozokutsvaka patawirirana alright zvakanaka ndazokashuwa kubva kubasa ndakabva ndaenda ne150 kumba kwalavyos ndasvika agogoi shuwa patatambira namudzimai wake aripo tapinda umba ndauya kubhadhara stendi alright zvakanaka inini ndinoda zvinyorwa ndozvandakataura kuti tinoda kuti tinyorerane pastendi kanzi inini zvinetsiva sekuti inini zvomochita ndezvekuti mai ako pasoko asi inini ndineka humwe kwatidaita sei pane zvetida kumbochiinisa saka inini mai ako saka zvazvadi kuti mumodipe ichi akangodipa imari tomboita sei tozombosainana mai yawo plus hazvine tsiba mai haisi stendi yake ndiani ndiyangu ikati aiwa zvinhu zvinozonetsa izvi mangwana zvinoda zvine zvinyorwa zvanzi aiwa kana mai auya tobva taita sei tobva tasainana zvakanaka shuwa bva ndabudisa shuwa mani bva ndamutambidza
atamzi wadzimai mukadzi wangu ona mari yaita sei yauya iyi afu atambiza mari nikati saka zvotochiita isusu mai kana auya wondidaidza tosaina basi zvanzaaurai kana mai auya toita sei tosaina zvakanaka patatoperekedzana ipo panikudisa alright asi uri nanchedzoka ndakuita sei ndakutoka apo saka kana auya sure ngatite make sure ikuita sei kusainana ndinoti pachauya mari pachapedza mari yespeaker ndo patinobva tasaina nachi pastenda alright zvakanaka sure tinobva tandoita saizvozvo sure ini ndakabva ndangoenda kubasa ko haufasha mai yakauya mai yakauya ko zvadii kuti tiende tisainana vandayo zvinetsika tazvigarayo zvakaita sei zvakadaro stendi ndeyangu isambonetsera atondida ini zvomoshita stendi muona idhoyo rakavhurika mungopinda chitorai kimite sei kie pashopa nekuti munhu panogona kungoitika tsauro panogona kungotiwa munhu achiuraya okandawo mupi munogona kuya hosha shuwa ndakabva ndatozviteerera ati asari kutaura chii shuwa ndaenda pandatira zvakanaka popai saka iye akabva atenga mombe kuna mwanudzi mukuru itagarepo paipai ini zvikuti ndakazvinzwa anako mombe iye yakabva yakatenga kuna uyu ndopa akabva azoya panditipira manje iwe tokunzwa kunzi iwewe stendi uyu ari kufamba ari kutaura nyaya dzekuti da kuzviona kuti ane vakasi inini hapana chaanohwina babapi ipapo iwe makamboitirana sei tikati inyaya yakanaka saka nadaro tichazotanga papo kana inini ndakuda kuwaka ndopaichatangira papo tozotanga kuzonzwa kuti ari kutaura chokwadi here kana because nyaya yemagumba inoita sei inonetsa saka inini chazonza iye kana awe uraitagara popai nditoronga nyaya yekuti tiforume dina ndinge ndiri kupwanya chipane chigazebuso cheuso ndichipwanya ndiite sei ndiite chemara ndo zvandandakandotagitwa ndagarepo pepe pabva pauya anofunga wenhingirini weutano machitaura nyaya dzematoireti ndifunga mumwe nemumwe akabva apegewa chi matoireti andikati haiwa inini sezvo ndobvawo basa ndikambofanira kutandara ndiita sei ndochena shuwa mhisa wakabva atotanga kuchena ipo paipai inini ndakutotanga ndochena yanga isati ndasimuka sai ndachondaenda basa ndadzoka ya weekend ndopakauya pane nyaya yekunetsa yotoda kuti tiira atotobva saka toda kutaura nyaya iko sachii iyi yotoda nyaya mai ariko imbori nyaya iyi akaramba kutaura saka unoda kuti tigadzirise sori zvakachinzi kana chero nokuti inoona kuti inini ndinoti ndikasvika panapa ndikuona kuti ndine ndingomhanyamanya ndindakuendawo kumunda ndichiita zvandinoita so ndakarima foyi ndida kuenda kufoyi ndida kokwana apa ndikuda kubasa saka kuti nditore nguva yekuti tirambe tiri kutaura imbori nyaya iyi mbonyatsonetsana asi pane zvachinja iyo zvachinja iyo zvinoda mai ari shuwa ndakabva ndakati aorai iyo zvawachita ini chimira panapa ndienda kotora ndipfeke trauzi nebhachi tiende paamire ipopai ndasvika ipopai kutsvaga munhu anichamona kuhamba ndobva ndabvunza kuti komamboonawo here sachiringa vachinzi anenge atoenda kumba shuwa ndakabva ndatoenda kumba ndasvika kumba gogoi anga ama pitambire ndopakavhumutsa mudzimai wake ngatapinda mumba inini ndauya sachiringa nofunga ndakana kusvika bva ndandonyara ndopakatanga kutsana kuda mudzimai wake inini nyaya iripo ndeyekuti mudzimai sekuru auya nofunga panyaya iye yandakasona ndaona uko pakucherwa pasitendi yedu saka inini zvandaona pakucherwa saka ndati tibvunze kuti ari kuchera pasitendi yedu ndiani saka ndakati yasitendi yenyu nhasi inini musandipedzerwa nguva onai kunguva kwaita sei kwandoka
Tinoda kuti kana pane zvamunenge zvachinja mungontaura kuti isusu takufunga kutora stendi yedu mondidzosera mari yangu, musandipedzera hangu nguva yangu. Onai ndaneta uko vangoti isusu tine toda kutsanangura, mukadzi wacho ndopakadaira tine toda kutsanangura. Saka kana imwe muri kuti mutipedzera nguva, saka oraiti hatina zvatingakwanisa kutaura nemi. Yakaiwa ini ndinoda kuti mungonditaurawo kuti kana zvachinja mungotaura kuti zvachinja mondidzosera mari yangu. Ndopakanitaura kuti manje wakamira, mukadzi wacho ndiyakabva manje wakamira. Iwewe kana uri kutaura nyaya yekuti uri kundipedzera nguva wakamira, hapazi pakoba ipa. Ndio pandakati inini ndikuona nyaya dzacho dzinenge dzakutaura mukati kwadoka, pandatosimuka pandaita sei pandaenda wasara uri kundituka. Ini pandatoenda hangu kushoka mangwana chikuseni, ndo pandakaona kuti idzi nyaya idzi dzinonetsa, regai ndiende kupi kwamai wacho. Sho ndakasvika kwamai wacho kuseni, ndasvika ndataurira mai wacho, inini ndikuona tikutadza kuirarani nevakomana nemukomana wenyu. Komana wenyu takadai sososa takauya takatengeserana shoko, asi mushure meizvozvo ndiri kuona inini panenge pakunge pakuda kutaura. Saka hamugone here kuti gadzirisawo nemukomana wenyu. Uyu akabva ati mai wanyu, ndikati ndimi futi sapo ndimunofanira kunge muchiita sei muchitigadzirisa. Akachidza inini wanyu handivagoniba, akabvira kuti wanyu handivakwanisiba, kunyanya murooro wangu handite sei handitomugoniba. Plus stendi iyi ndakanga ndainzwangu, asi ndandiri kutomirira kuti ndibvunze, nokuti zvinhu zvine zvemakore. Stendi haisiyani yakeba, baba ndiye akabata stendi iyoyi. Ndokuchiti stendi anenge aonawo aita musoro ndiye achaita sei achawaka stendi. Saka uyu ndiye akabva akwanisa kuita musoro, akauya kwandiri akati mai ndini ndiri kudaita sei, ndiri kuwaka hangu apa, ndoda kuisa chishopu, ndoona kubatsirika pane zvinoicha sei nezvezvibatsira. Ndikati semwana aita musoro, aiwa wakako, patabvumira. Adaro manje asi sazvinzoti stendi sei yatengeswa, asi handina kukwanisa kudai sei kukubvunza. Ndokuchiti uchiwa ndezvakaitika mai, ndauya kuti ndikutsanangura nyaya kuti ndisati ndaenda mberi mungakwanisa here kundibatsira panyaya iyi. Ndiri kuona nyaya yacho yakuita sei yaane kutaura kwakanyanya, inangu handidi zvekuita sei zvokutaura, asi muchiona ndiwo wakauya kwandiri wachiti ndiri kutengesa, ina handina kutsvaga stendi, asi iwo ndiwo wakauya kwandiri. Alright, iwo zvochiita chidzokera futi kupi ikoko, wataurire kuti hanzi neni madii kuti ndidzoserei zvinhu zvangu. Zvinokwanisika here mai, vanzi enda mozoti dzokawo ndipa feedback. Shuwa ndakakwanisa kuenda kusini, ndakafukama ndaenda kwemukomana wangu. Gogoyi ndauya, inini ndinoda kuti tinyatsokuwirirana panyaya yestendi yatakatengeserana, nokuti stendi mai anitaura kuti haisi yeinoba, asi ndiri kukumbira kuti muite sei mundidzosera mari. Mukadzi wacho ndopakabva ati iwewe makauya nezuro manhera apa wakanditaura nyaya dzekuti iwewe uripedzera nguva, saka nhasi zvino zvokutondipedzera nguva, buda mumba mangu. Ko mai maakudaro nei, isu toda kuti tiwirirane. Zvakanzi bva watobuda hatichatoda kutaura newe. Ndikati hapana, ndikandidzoke futi kupi kuna mai wacho. Sho ndakadzoka kuna mai wacho, ndasvika kuna mai wacho, inini ndikuona nyaya iyi iri kunditsa. Mai toita sei, hamuno here mwekomiti inogona kugadzirisa nyaya iyi kana ukama zvavo. Inini handidi kukunyepera mwana wangu, awa wana wangu handivakwanisiba. Wana wangu vanotondisa ava vakabva kupfuura nemukadzi wako shuwa, vari kutopopota vari kutoenda kwaenda itanite, vari kutopopota mukadzi wacho ari kutopopota. Vatoti mai yacho undodzirawo mwana wangu, handivagoniba wana wangu, kunyanya murooro wangu handingomukwanisiba. Ndio zvatinotoganisa takaita sei takadaro. Inini alright mai, toita sei zvakachienda kune mukoma wacho. Ndati alright, mukoma wacho hanzi mukoma wacho aenda kudanita. Saka zvaenda kudanita iwewe unozomuona mangwana makuseni. Shuwa pandaenda ndakaenda kumunda, ndakazoka kudarara kuseni pandamukira kumukoma wacho, wogoigogoi pano anditambira mukoma. Inini ndauya nenyaya, ndauya ndaunzwa kwamuri, asi ndinoda kundigadzisawo nyaya. Inini zviri kundinetsa kuti munin'ina wenyu takatengeserana so ngoma yacho ndopakati shuwa inini izvi zvitori zvinyowani pandiri. Saka inini kana uri kutonzi wakatotengeserwa
kana apa ndikutoziva futi kuti ndakutoziva kuti sendi yanga iri yababa inatira kuzivobe ndo zvakakwanisa kupindura. Saka izvo zvadai udaoni ndikubatsirei ndazienda ikupi ikoko kana wazi wabva iko wamuzwa mhindo ichataura mukoma wacho wozeka sei wodzoka kwandiri zvakachinzi alright zvaita zvakanaka. Uyu ndobva akabva asvika atonzi nemukoma wacho agara apa shama. Uyu murume ari kuuya kwandiri ari kunditaura nyaya dzekuti makatengeserana stendi ndizvo here. Zvikanzi ehe shuwa takatengeserana asi mina nditsanangure zvekumashure. Akatanga kutaura zvekumashure ndoronzvanza indoda kunzi ndizive kuti makatengeserana here shuwa akakutambisa mari here. Zvakanzi yakanditambisa mari. Vachinzi saka iwewe uri kuona manje nyaya iri kuitika ndeyekuti maitiro akuita handiyo. Zvachinzi aiwa mina nditsanangure mukoma zvekumashure. Ndopakatanga kutsanangura ndoro yana mahadza kudini ndaitoziva ameno kurendesa kwaita. Saka uyu murume ndiri kumurendesa. Ndopakabvira kutsana ndiri kumurendesa. Panaka inyaya inonetsa. Zvachinzi ona kashamani iwewe kuti nditaure nyaya yekuti ndisaidhire iwewe inosara yayangu. Ndikasaidhira uyu iwewe unobva unditi chii wandikanganisa. Saka indoita sei ona inini nyaya yenyu handigoniba. Dzoka futi kupi kuna mai apa ndiye sama endo mutaurire chitomutaurire shuwa ndakadzoka kuna inini mai inini ndisati ndaenda mberi hapana here imwe option yamunokwanisa kuita yekuti mundigadzirisewo nemunhu uyu kuti ndichadzokera pamba pake ka ndiri kutoona ndinogona kurwisa ndogona kupomerwa kana mhosva isiriyo nokuti zvaakuita mudzimai wacho ka ndiri kutoona nge yatohondo. Kozi mudzimai wacho atotondisira kugedhi ari kundituka uri rombe unotedza mapurasi. Ndikati ndipona kawapindura ndikati nai maiwo izvo muri kutaura kuti imi munonditi uri kutedza mapurasi. Mari yacho yamakatambira muchidya ndiye yakabva papurasi. Saka muri kureve chii? Imimi ndime henyu muri kutoshaisha makutoda kundibira. Saka madii kuti mundidzosere henyu chii mari yacho iye ndiye papurasi ndidzosere henyu mari yechi yepapurasi. Zvakachinzi aenda uko itawe wirombe. Ndikati alright ndakuita sedakwe ndawa ndasimuka shuwa panaita ndasvika kuna mai wacho ndadzoka futi mai hapana here imwe option mai yamungakwanisa. Mai akandipindura akati inini ndazvitadza ende ako chii mberi kounoda wokese womanga kana wamangara wozonza kuti ungazigadziswe sei. Ati alright zvakanaka mai manditendera. Uyu ndofanira kuzodzoka futi ndaonana naye pamashops iwe shamani onaka iwe nyaya yauri kuita iyi. Isusu takataurirana tiri wanga tiri 2 but ndiri kuona mudzimai wako ndiye ari kunyanya kupinda pamberi. Uye waiwewe uri kutungamidza mukadzi panyaya yako iyi iwo pane chauri kukwanisa kutaura kubva patakataurirana tiri 2 asi hauna chauchataura. Mukadzi wako ndiye akutopinda pamberi. Mukadzi wako ndiye akauya kwandiri akandipindura akanditi iwewe kana taenda kudare kwa chief kana dai kuoneka wafunga kuenda kwacho iyo isitire tirongani 32 iwe unenge urwega. Saka enda ako president ndida kuona kuti iwe uchazoenda kupi nokuti hapana patakasainirana. Ndati ndo zvavakutemba alright zvakanaka. Niniwo kana wandidyochi mudare wandizha asi ini ndichandoipirochi mberi nyaya yangu sekuti iwe ndiwo wakandiba kufungwa uchiwerengera pakuti ngatisainirana ichiramba. Iye zvino zviona wako nditi wakuda unibata nepekuti hatina kusainirana alright zvakanaka. Pandakumisirana naye ndofunga ndiwo masho. Ini mshwa muri takasangana patakasangana azo matakushuki baba muri muna figura last figura pere iyo wachitanga kuda kupinda mushupu iyo ataura yangu iyo saka mudzimai wacho ndiye ari mushupu imo ndiye ari kunyatsa wandonyatsokuda ndiye ari kunyatsoita mushupu iyo wachinge wachienda kubasa kwavo kubendo kumuzi zvadaro. Saka uyu kubuda kwakaita mhazva eji achibuda mushupi mumunhu ndandinochikwiti naye che 50 plus imwe mari yaiye asi pane redio yainge irimo yaishandisa ndiyo akati una chiri
pachikoro chako handina mari paizvozvo. Saka zvandisina mari haukwanisiri kuti ndikupe redhiyo iyi utsvage munhu anodini anotengesa anotenga vakati no kana wati iwe ndizvo wandisarendera kuti ndopane mari yangu ndotsvaga chi munhu anotenga redhiyo. Saka mbuya wanga waripo mudzimai wedavo wangoti redhiyo ndotoida ndiri apa ndiritorera ndiri apa iri kuita $50. Vakati mbuya vakati redhiyo ndotodini hangu ndotoita kurini zvaingori shoko vanangoti aurai. Saka tagara sekuru wandopoka vati no ini ndoita zvekugomo ndoita zvekuwest kugadzira makapinzi iya asi ndandikudawo imba yekushandisa. Ndipo ndakwati sekuru iri imba yekushandisa iripo handinazvona. Ndopoka vati ndindichiuya nemapuranga angu ndichida kuona ungekuisa ndizone basa rangu pandoriiti. Kati aurai kazi ndine seed yandodzika nayo kunoku yandozokurima kunoku. Kati aurai izvozvizvi wari kutengesa kuti fiyo imomo ndomarua vakati hazina kushanda. Saka pawakauya wachitaura nenyaya yemba iyi ndakaona kuti ini handikwanisiba kuti ndiite zvezvamutendera zvinoendawo kuna mani kumba hatizvi tiri panapa kana kundipira mari panapa zviti zvinoenda kumba. Saka wakabva wati musi wekutanga wakabva kuti ini ndisowandisaenda nemari ndingambodzoka kubasa waenda kubasa kwavo wachizodzoka papaita 2 weeks wachizodzoka waine mari. Wakati mari ndine mari yandinayo yeredhiyo yangeirimushopu maoni $50. $100 iyi yanga iripo yanga iri yekubhadharawo kuti inini hanzi inini ndoita zvekurima. Saka mari ndononoka kuiona. Saka zvandononoka kuiona mari chibata $100 iyi ndoshandisa shopu kusvikirawo mari yangu yasvika painodiwa. Saka ndakangobva muna February imomo kusvikawo parizvino ndakangonyara. Saka kuzoti titange kutaudzana apa inyaya yetoireti iyo yawakutaura nezvayo kuti pandakaona pakucherwa handisini kuti ndakazoona ndowaonga kutendawo kuirigeshini wata ndikuona pano pakucherwa apa ndinondiani ari kuchera wari mai manje mudzimai wangu watontaura ndiwanzokaona kuirigeshini ndiri kumba ati handisi kuzwa bainira nondiwamwe ndikuona wanga kuchera siko handisina kutarisana zvanzi pakuchera tati ndiani ari kuchera ipapo. Ndipo ndakachiti bheka kuti tiende kuita sei ndiende kunzwana nawo kuti akuchera apa ndiani mushure mekuti hatisina kuonesana zvinhu zvese taifana kuonesana kuti iwe unoenda kuzochera apo sei payetu uri kuita sei uri kurenga handimazvo anofanira kuchera handiti ndini here muridzi weshopu handimazvo. Saka iwo ndopakubva kuti koyo uri kugonditi ndochera sei iyo ndotadza kuzochera sei toireti iyo shopu iri apa ndikati yangopapi hatiti takangowirirana kuti redhiyo akavhashwa $50 yako $100 iyo igamina pagore rese kana wakushandisa shopu. Sorry baba. Mataura wane nyaya iyo yanyatsaini asi inini ndaenda pasabhuku ndakumbira kuti sabhuku ndikuda kurima sabhuku aripa handipa kanzana undipa nendaitira refoundation pandisina kupuwa kuchira foundation pandisina kupuwa nasabhuku kuti apa rima ipapo mwaje zvakaita kuitika ipapo asatapika kubvunza iko ndikubvunza kuti imwe chikwadi kuti makapuwa marini mari akandipa mari ndopatokupewa kuti yanga iri yespeaker redhiyo yepapa anakupai yekuti kuuya mari yekuwedza muna kupuwa baire ndiyekuwedza ndopakuti iye akabva muna February mari akabhadhara in advance mari yake yekurerese achanzi nini ndononoka kuwana mari ndowana mari iri mukurima mandoita saka ibhadhare saka angoshandisa hake tasvika parizvo patozangobhadhara ndokwanyaya yetuii baba waita utsotsi
murume akabhadhara mari uyu aitengesera nastendi asi pautengesera wakaita stendi chokwadi chandi kutaura ibaba musanzvenge nyaya yenyu namukanzvenga ndibvunza kudai so masanangura aita masanyanya kuita soka ikautarisai muri musi saka iwewe wakapiwa asi wakapiwa mari tingakuti 150 saka iwe wati $100 iwe pamwedzi waibvisa mari pamwedzi ndinadamu $20 saka pa$100 20 anopinda kakani mu100 kubva muna February 5 taiwa wakati goni zviro kuti kuona kuti $100 hayaikwana kairi here because 20 anopinda kakani muna 100 zvichiro kuti kuona kupurana kwawaita hauna kunge waita metsi because 20 muna 100 anopinda ka5 saka zviro kuti wakanga wamuti 5 months dzichibhadhara redi dzimwe 7 months dzichigara aiwo zvakaenda kuitika ipapo ndezvokuti uyu manje ndandimutisi aingoramba chingoti tikuenda kodini akatimboya kuti iwe wakati wati iwe wega pachako wati wakamuti $50 $100 nderendi kurerese ndo zvawataura wege kubva ndakubvunza kuti iwe kana $100 zokuti nderendi kurerese iwe waibvisa mari pamwedzi ukati $20 ndo pandai kuti 20 anopinda kakani muna 100 anopinda ka5 zvichireva kuti iwewe $100 yanga iri ye5 months zvichireva kuti kuona kupurana kwako kwawaita warasika hauna kunge wakaukureta zvakaita ndakakwana pamusoro indimbotaura kuti iye aizo akazouya mushure mekunge gore rapera akazouya kwandiri futi akataona chiri ndakona mwedzi yangaita yapfuura ndine maporetos andinoda kucheka kubeni handinotaura ndova chipa mari yako ichi imwe iyerenga mari tikangoti yanga tikangoti mari yangasara mari kuti akatibuya ndipa yanga yerendi mari yanga yasikidzira Kutsira mari yemunhu 20 times 12 240 sandile zvichireva kuti iwewe kuda kuti iwewe wanga uri kubvisa mari ukona mesi dzako kuweka zvechitodzi kuti wakuda 160 uchiti ndegore sandile uchitiwe pagore unobvisa $20 chimautoya 20 times 12 tinoona 240 but iwe wakuti chiti pa160 gore uchiti chibhadhare $60 saka imwe 60 wanga usina basa nayo ayo ipapo ndingangoti pamufano kutora zvaaita muna kusaini rinonzwa kuti dare rechiwa ndikakuza kuti noiti kumuteo muri mai waini unobvuma mavanyini vakapa sechiringa va mari 150 hakuna imwe yakazoenda nhasi unoa kuchiti mimi chisiyai apa akanga kutaurira here kuti mari yaurikubvisa idhiposti rent kana kuti uri kuda kutenga zvamushuwa here ndokuti zvinoitika mumaloja uri kurodzerana saka kuda kuziva kuti akanga akutaura kuti ndiye kutenga yese pamwe ihongo ozi inini anga anditi anditengese ozi inini ndasingakwanise kuti ndiri kurenda shopu yapoma ndorenda futi yake ndinenge ndiri kutengesa zvinhu zvakadii Alright. Ndakachiringa. Makapuwa zveshuwa here mari? mari yakandipa $150 iri yeredhiyo yanga yagara yasara kare Kupinda mumbo. Haisi yekupinda mushopu. iyi ndeyeredhiyo yeshopu ine mudzimai wacho saka umwe akatora akakuita shopu iyi kuti akuisa kusesera kuti mapuranga nezvimwe nefiyo yaari kutengesa rimwe
Saka ini makapuwa 150. Nhasi uno mukoma wenyu uchitaura kuti shopu iyo haufaniri kutengesa wakuita sei kubva madzoka. Mazviona pamadzoka kuti no mushure mekunge iwo watomboya kumba kwete kuti mukomazi aenda mabva madzoka kuti aiwa hazvichaiti kuti ndikutengesere ndekuti vana mukomawa vanozonditi mufanwa yakanganisa akutengesa zvinhu sei usikakanzi zvinhu ndezvenhaka ndinotoda munhu anenge ari panzvimbo kurendesa munorendesa asi hamutengesi ndobva mapuhwa keshi 150 yamakatambira makaibata ndobva mati maya mwana mari yauya iyi saka zvayauya mari tochishandisa chiiko mari uchitoa ndazviona vatidari mari dhonza nesi dzekwenyu kuti zvikunakirei saka uyo aibva arwadzira nemashoko ayakupuhwa namukomana kana zvakadaro saka indaukudza nyaya yangu mberi chiringa wacho haasi kubuda pachena kuti ati anoshamwari mari yekurendesai mari yakai saka isusuwa hatisi kuda kuti mutipedzere nguva vakachirenda manzwa hatisi kuda kuti mutipedzere nguva zvamunoita inini chibvisai mari yemunhu mudzorere mari yake muchindau mumupe ndokupedza kutaura shamwari mari yako iyi matopedza mupei mari yake 150 yake yakakwana yaakakupai ndo yamunomudzorera mari yake muchitora shopu yenyu muchiita zvamunoverenga tanzvanana ndatitanzvanana raamusati maakupindura tiri kutaura zviri muno ndekuti ini ndimatisati muye muno tiri kutaura zviri muno kuti manyatsonzwa here ndakudzorera mari yemunhu mudzorerei mari yake iye otsvaga zvake zvaanoita nemari yake manzwa hatisi kuda kuti inini mubvunze mutaure aiwa dzorerai mari yakana muinaipa kwega mabvisa bamamutangidza kutamari mari yako zvinhu zviri mutokumako bvisa mutokumako handisi kuda kuzviona matopedza kutaura musatenderereba manga isu tiri kuti dzorerai mari yemunhu 150 haisi mari yakawanda maena mai here mai vacho vari mayo uyayakatindi makapuwa here mari yemurume makapuwa here mari yemurume ichiuya nababa tati akakupa inini mumaoko menyu akatambidza inini akatambidza baba baba ubva akupai rakanzi imari yei mari iyi $50 ndiyo yamanzwa kuti ndeyeredhiyo redhiyo yanga isiri yedu bandi enji yanga iri yaenji saka watakawirirana nambuya mudzimai wasekuru masekuru nenini nabomoshena namai nenji tiri 5 vawati redhiyo tiri kuida zvamuri mumagesi mawaya redhiyo shuwa mari tishawa pa $50 yavo asi izvozvo hatinavo saka pawakauya ne150 sekuru $50 yanga iri yeredhiyo $100 ndiyo yanga iri yerendi uya kwaita mari wakatoya nayo zveshu alright wakauya nayo mukazviona ko nhasi chakunetsa kuti baba wamuwa stope kuti
usachaenderere mberi. Ndechei ndodonzo ratiri kuda magona kupatsanangura ipapo ibva imadzorera mari dzake uyu mobva mati uya ubvise tsvina yako mushopineni mupindewo wangu uenda kokirina tsvina yese yaakaisa musoro wosiya muri smart sangana ndo zvatiri kuda kuti muzorere munhu musatambudzirwa musanetsane panyaya dzekutengeserana zvinhu zvakadaro ndekuti munozosvika uyo anga kuti hatina patakanyorerana ndoda kuona kuti iwewe waakuchera piti toilet uchaenda nani ndiani akupa authority yekuti uchere muri kuona kwayakusvika maakuda kusvikisana parefu pekuti yoenda kupa kuti ushande uyo anomamira pasango here pasina toilet woenda kokumbira here toilet yanext door munobvuma here mini kuti mushandiwe nemushandiwe toilet yenyu yoita kana kuti munotoita yenyu toilet munoita yenyu saka maarambidza uyu pamusana pekuti asashande nekuti akashandaka achasenzesa kuisa pasi zvidhina simende chichi voturika maakuzoti pane reba yangu ndichabjei ndakakuwakirai toileti ndakasvika pasina toileti saka makasika kungwara kuti no stop saka uchimudzorirai mari yako wobvisa ngoma iyoyo toda kuti ndobvise tsvina iri mushopu yawo kana muine madhiziri ako bvisa uendese kumhatso kwako kana uri kugara mutende enda undobvisa ise mutende asi dzotserai mari yake mumupe tikuirana vavachiringa manzwa here zvatiri kutaura vanonzika saka chidzorerai mari yeuyu munomuparini munayo here izvozvo mutomutambidze hatisi kuda zvekuswera kutaura nemba zvinoenda mberi titori nayo mari tinomupa uyu kana iri kumba kumotaura kuti tiri kumba tokutuma chikonzi chinoperekedza mobva matora mari yenyu chikonzi mari yemunhu 150 shamwari enda wakupinine mushop mangu handikudaona marara tsvina imo tinokubaipurisa panapa iriko here kumba mari saka muri kuti kudii uyakuda mari yake imi maakutanga mbiro dzemhanga kuti mbudzi inotanga kuita mhanga mumavhu asi uri munhu amuoni here kuti muri kutotadza isi hatisi kuda kuti mutadze kuwirirana wiriranai ndisekudoini muri wazukuru muroora wacho wiriranai dzotserai mari wanza here sama dzorerwa mari yako wirirana wazukuru wako uyu muroora wako saka wiriranai hatisi kuda zvinhu zvimwe netsanetsaba tauriranai sevanhu vemusha mubva mawirirana mazva saka matimogadzira zvavinhu mucharonga namai upi mudzimai wenyu ndiye wamunoronga muda kuronga namai akakubereka i aiwa munotipa feedback ndira mambo majaka ndakatonza ipana musangane nayo mambo ndowanichi ndowanaauzoki kuna majaka unoiwanarini mari unowana zvare ameno pamusoro ndinobvumirwa here kubvunzawo ndiunzwa zvamunotaura ndozvino but inini ndine mubvunzo wekuti imi muri kuti tidzosere sekuru avo 150 saka pa150 yatinotaura kuti timudzosere 150 sister ini ndandichitaura kuti $100 ndiyo yanga iri yemba iyi saka handichaziva kuti tirimudzosera 150 neredhi yatakapedzerana here kana kuti zvakamira sei
inotipa kuti mekamusoro imimi kutapaitwa nyaya yeredhiyo nekutengeserana stendi izvi zvakabatana here hazvina hazvinabatana hazvinobatana chakatanga iredhiyo yakatanga isati yabhadharwa chakatanga kutaurwa inyaya yeredhiyo vatagara pasi vatataurira mari yakazongouya kahwani nyanya yoda kutaura awataura kuti 150 imataura saka changamira kuti imimi mubhadhara 150 awa ndiwatoto imari mirisani mari 150 imudi 100 saka chakamira kuti 150 uya kuti ndakabhadhara 150 nini handisi kuramba omiradi atataenda imi mari makabhadhara ndeyeredhiyo reka ndeyekutenga urari kuti ndakabhadhara 150 iri yestendi haisi yeredhiyo redhiyo yacho iri kuita makava matopanana vaugara nayo saka kana zvakadaro zvaakuratidza kuti muridzi weredhiyo ndeuyu ndati inini handisi kuda kukuparadzanisa ipa ndoda kuti muungane sekuru nemuzukuru munotigadzirira kana iwe wati ndiri kuda $100 yangu wobva wabvisa mari rako mushoko $50 yacho pamwe wachakutaurira kuti ndo mazuva andakamboshandisa tikuirani muri sekuru nemuzukuru hatisi kuda kukuparadzanisa ipa asi ndikaenda kudzikisa kuomesa nenda kuti dzorerai 150 yake yakakwana imobvisa marara enyu mushopu mosiya iri clean makajepa tanzana hatisi kuda kupokana uyezve handisi kuda kututsira kana kupangura inenge ichiita izvaizvo mati munoiwana zvarenyu how many mwedzi ngani ndokuti kana kuchaja endini nenda kukupai mazuva angu hadariki 7 days mari iyo inenge yatore saka ndaakuda kunzwa kunini sekuru nemuzukuru ukazukuru sekuru edu tichakugadzirira zvakati nguva yakati uyu oenda akasununguka imi moendawo makasununguka hatisi kuda kurwisanisava taurai zvekuti gagagagaga hamusi mega mukona wamwesa wakagara wandoriwo nenyaya dzavo ndoda kushandwa pamusori mafuka pane pandikuita ndepekuti zvinhu ndezvafebruary muna gurape ndo pakangotanga patangosarenderana redhiyo kusvika nhasi saka 150 iyi yatoramba todzoka kutora nezvayo ndopapabhadharwa redhiyo pa $150 iyo ndeye redhiyo saka redhiyo wanayo kudhara ndo yautoshandisa izvozvi nguva yese saka ive kutaura kuti redhiyo yakatotengwa saka iwe unofanira kudzosera mari iyoyo i100 vanozvataura manguva kwati iwewe $50 abvunzwa kuti redhiyo unayo akati nayo iri kurira akati kurira $50 yakainei oranga ndikuda kuparadzisai saka vava hauchabvisi $150 wakubvisa chi $100 kutora kwese kwataita kwamuira kunyatsoupemhise ini nango chinhu chandingakumbire ndechekuti pa $50 sure ini ndandizvondandida kuti tivirira no sekuda kwokuti inini handina kuzokwanisa kukupaiba ichi $50 ichi mushure memashoko ekuti ndandanzwa kuti stendi iyi hatichaite sei hatisuda kutopa aiye saka ini ndakabva ndadhiropa kuti handirambe ndichiita sei ndichiendesa meri ini ndatombonzwa nepamwepo saka ini ndandiri kuti pachabvuma kumupa $50
kana kuti pandichatanga kuwaka ndo panandi kutangira kuti pachadenha nyaya dzipi idzodzi ine ndo padzabva dzatangira nekuchera toilet kwandakaita ndo padzakabva dzasimuka nokuti kugarako kwese papa kanyararwa nokuti papa sikuita sei papa sikusenzwa saka pandakachera gomba ndakakatocherera izvozvo ndichida kuti wanyasoziva dini ndakuita sei ndakutanga basa sezvo izvo takawirirana saka kusainira ndo kwakasara ina ndo kuti $50 dzakawapa tobva tasainira nachi basi mari wacho aripo aripo handisi saka ini ndiri kuti murume uyu andipedzerawo nguva yangu changamira sofa iyo zviti muri kundoona kudai nomunga ndakatokumbira kubasa kuti ndiuye kuno kuchangamira ndosenzerawo mhuri kuti dzirarama iwo unofunga chinhu chinodzi nguva chakakosha muupenyu mineti yegega tikatarisisa yakakosha paupenyu asi vanhu havazviziva kuti chinhu chinodzi emineti yegega kana ukasvikirwa nemurungu uri kuita zvisizvo anogona kutsinga basi ndiri kutambisira nguva yangu asi ndiri kukumbirisa pakuti vanhu havanditambisira nguva kozi nguva yataida kuti tiwirirane tigadzirisane wakaramba kunzwisisa kuti titaurirane tinzwisisane waita sevanhu vanohwina nyaya yavo hameno kana kuti inino kwakuri kuti udofu hwangu nekuenda kwavo nekuda kuti ndinzwisane navo saka inini ndiri kuti changamireka 1 nhasi ndarova basi ndatosiya basi mangwana handichatosiya ndimukona iye zvinezvi mari dzangu dzefie mari dzedare ndatinokumbira kuti ipapo dai wandidzosera right mouya zvakanaka saka ndati inini handifaniri kupatsanura iwe sekurume wazvikuru wako pakati penyu ndimunowirirana tiri munomu saka ndabvunza $50 nderedio $100 ndiyo mari yandichapuwa wazukuru uchitaura kuti sekuru mari yandichakupai nenzira dzakadari so many days zvamataura zvekuti ndazonge ndakarasikirwa nebasa kuita sei tinozviziva ndezvenyu zvemumba menyu hazvifaniri kupindirwa neni ini ndikada kutaura ndinoenda kudzikisa gejo racho saka ndidi kukurwadzisa iwe newazukuru wako kuti ndirwadzise wazukuru wako iwe sekuru ozotenga neni ndoda kuti imi mega tauriranai handiti makagarisana tauriranai mubva mawirirana muchisimuka pamatoira chinhwani chamaronga kwete kuti ini ndiite kuti iwe muzukuru maexpense aitwa nasekuru wako unozobhadhara zvakadari haiwa ini mutauriranai imi makawesta mari pazuva munohura mari kunge ndiri pabasa ndo zvinhu zvamunofanira kutaura motaura muzukuru ndine somendezi ndine 3 days ndarova kana ndichisenzera $2.40 pazuva imari ishamwari kakureta manzwa wochikakureta iwe wochikakureta moenzanisana mobva maona tabudisa figa yakati saka imari yangu ida kudzoratira muwirirana kwete kutaura zvekuti ndokumanidzira muwirirana muri 2 ndokuti zvareruka ndekuti ndikazenge ndakuti iwe magezi ari kumazuvano $5 per day $6 pazuva taakutokuwadza muzukuru wenyu anochema kuti memwana wangu chii chataita saka toda kuti imimi wairiwiriranaye taurirai muzukuru wenyu zvakajeka muzukuru wenyu kusenzera mari yakati pazuva saka ndine 3 days dzandarovha unodziti kudii dare rangu ndabvisa mari yakati iwo kusikanaona moyiranaipoba musimukani mwenyu saka mari yangu akuti maexpense ako zvawaicosta imari inini yangu apo kuroha kandaita 3 days ndosandira $4 peso ndioshanda saka
pa 3 days akuda kucalculate kwakuti 4 times 3 $4 ndati mudare muno ndabvisa $50 sorry so ndati maexpensive angu bhaiki rangu rinomwa 2 liter kudzoka 2 liter kudzoka saka chizi $6 pa 2 liter $6 saka ukuona manje zvinoite kuti zviite fair takuda transparent mari yako yedare shuwa wabvisa $50 inobvisa asi yako yekuti wasenza kuti wati unopiwa mari yakati pazuva mese muri wairi munosenza ende mese muri wairi marovha mabasa mese marovha kuzvisa kudoro kuti arovhawo basa iwe warovha uchi basa iya yakudza kuti pazuva ndopiwa $10 pazuva saka nyaya yekuenda kumabasa kuti warovha basa mese muri wairi kuuya kudai kwamaita nhasi mese muri wairi maita sei marovha mese marovha mabasa saka maexpense enyu ekurovha mabasa munhu umwe nomwe achazvigadzirisira ikwe because ndimi akapara ndilongo muri wangati munai ende maiziva kuti muchazorovha mabasa sekurovha kuti kwamakaita mabasa muchitaurirana asi mari yako yedare shuwa mutemo unosunga kuti mari yako yawabvisa padare rinogwa kuita sei kudzorewa asi yemaexpense mese maruza maexpense uyo arovhawo basa iwe ukarovhawo chi basa zviro zvinhu zvamakaita muri wairi muchirovha kuti chi mabasa saka izvo zviri kukanzurana zvekurovha kwenyu chi pamusoro inini ndiri musungu inini awo nyaya wabvuma zve zvakaitika uya kutaura zvinhu zvake kwaitakaita handitongi baini kuti inini ndakutonga kuti uya bhiso iya azviva nemhosva kana azviva nemhosva uyo ka uyu anofanira kuti bhiswa mari dzake dzese kubhadhara anofanira kubhadhara uyu because ka inini ndini ndaziva nemhosva inini madare ese kana ndikaziva nemhosva inini ndinotobhadhara rakoti kana kuti ndinobhadhara inini because inini ndinaziva nemhosva uya ane basa rake ari kuitawo aziva nemhosva anotobve mukati avo abawa nababawa ndonge wapedzera maibvai munyaya dzikai pachia pamoto because ava varume vakaita zvinhu zvavo vari vairi uyu murume anga angoturikira mukadzi wake muri kutaura kuti baba havana mukadzi here vane ubrotebhurwa havana mudzimai uyu akuda sapoti uyu mukadzi wake arapo anewo sapoti asi amunoona mukadzi wacho aendawo pabhenji vavo saka izvoti baba wana baba vanga vapedzerani mai yenyarare varemuromo mai baba wana baba vanga vapedzerani baba vakatopedzera baba vanguva pachokwadi chokwadi baba imi mune jaketi regreen bhadharaiwa baba magwirwa nenyaya pari pamutemo mazvimbirwa munovabhadhara futi sazvafanana nekuya mudare bhadharai zviri pachena kuita kuti musoro murutendera tendera mutemo kuna tumparadza ukama mangwana munogara kuti matari aiwa watori wese kumwa vanogara disemberia ende vari mumwe chete saka sutasi wiriranai handimaona pandini handisi kuda kuparadzanisa iyotoita kuti ichema una sekuru sekuru aiwa yapota ngeno kuti sekuru wadzoro ndiani sekuru sekuru aiwa dai mandidaiwa ndinowa kugona changamika dai kuti aiwa dai mandidaiwo sekuru dai mandidai apa ndopandinoona munhu wamararamira angu ndakadai ndikadai sekuru uchidzwisisa saka kwazitaurira naye pane pandinobvunza panenge patorwa kuwati gombo rechitongwa pedzo chero asi pane parakasvika karamunopeswa futi nexpense munhu akuita mashoma nechigomba rakana ranga mafu karanochajwa zimangara mafu akonowakwa zvinotorwadza torwa chinhu changa akonowaka iwe chichema kuna sekuru apa sekuru vanitaurika wacho
Ninangu kwakunyanya kuda kumuomesera changa muzukuru wangu nandisuda unyanya kumuomesera ene nikana nanhasi afunga ndikada kuti zvese ndizvichaji zvino agoni kuzvibhadhara kuti mukona asi nini chinhu chanana ndochema nacho pakuti andiwestirawo time yangu nofunga ndipo pandandochema nacho mushure mokuti tati kuzviita zvinhu zvedu tiri kuita ende nofunga dai takawirirana kumbaka etisina kusvika kunoku ini ndiri kubasa iwe chitaura kuti ndikuda mari yakati taura kuda mari yakati yanozochema manje kuti andavazotiwo zvakati yo uda mari yako yofiye yangu taura ndati mari ngaisvike pa200 ndiozochema nanjase ndekubva watipazuva unozestambira 4 but at 4 times 3 kubva taona $12 kubva wati fiyo yako $6 kubva yaita $18 times 2 $6 plus this is 12 plus 12 kubva yaita $24 24 plus 50 kubva yaita $74 74 plus 100 kubva yaita $174 saka wakuda uda 200 $26 yaye saka chichema mavaiba iwewe chichema iwe akutauna sekuru wako mari yapera akuchida kunyomora sekuru kujerera sekuru ndingangoti hangu pamusoro ichana oraiti ini ndakundisirisira pagomba roteri tindongobvana iwongondipa maexpense vangu iningete waisi ngondizoserana tipedze idudara aina sekuru ndondipa $74 kana mawirirana wabvumirana saka unokarira atisi kurari tinoguma mune muno mabuda kunze kumakutamba meza muchiro atumbwa tinoda kuziva kuti unozovaka zvarini mari yavo dare robva raziva pamusoro ichangamike kutuma ndinekukondinya kusenza mushopu tuma ndidaro taura mufanire kushanda shandai mushopu uiunganzawo mari yenyu pamusoro dare rinondora changamike changamira anotoisa judgment yako kuti musi wakati tikavadini pamadheni 7 days inini unogona kuenda pamazuva ekuti uyauda mari yake ane mhuri yake inoda kuti because mari yakatoriwa kare saka panguva ndochadzwa kuti nguva yakati mari inotanura kana ari 2 weeks kana ari 1 week kana ari chii kana uri 1 month 1 month asi 2 months yainga kuenda tombomba ari kuti 2 months tatoona kuti chiringa nasekuru wako muri
kutadza kuwirirana pakuti sekuru wako ari kukunyara iwe uchinyara kuti sekuru zviri kungoenda zvakadaro. Saka ndati dzemudanga rimwe cheteka dzinongokumana kumana hadzikuwadzani asi dzinoswinyisana. Ndo zvamuri kuita. Saka iwe after 2 weeks tsvaga mari sevendoka sekuru masondo mangani 2 weeks Swa 8. Mari yako. Ampana nimegaka. Munhu onyeka kuti tasaina napapa. Ndati swali. 8 unoya pani padale. Akuti wadi. Ni swa 8 unoya padale pana. tambira mari yako. Tambira mari. Ampana nimegaka. Seka kwenda undipe mari yako undipe yeye munotemana. Ndoda kugadzisa kuti musarwe musaite sei murambe muchibatana ukama hwenya. Iyo zvichibva muno muri kuenda pamashopa maakutengerana masupa turi tumbwa maasomwa mese maukirana nemidhudhudhu makwena. Sare isu sakati zivi ndikutika kune nhambo sekuru mudiwa kumba hausikuenda nekupetere kunowadaidza seku saka hauendere kunowadaidza seku unoenda kurapwa sekuru kunokwaitika chakati hausikuenda. Saka muswa 8 munoya mutusera vachirindana dareni napauro tikapera simukayashedza